pake. Kwete ndarwadziwa. Ndiri kurwadziwa mama. Ndiri mutorwa mumusha muno. Ndiri mutorwa kundirwadzisa. Ndiri mutorwa kundirwadzisa. Vari kundirwadzisa. Vari kundirwadzisa. Vari kundirwadzisa. Mambira kuita sei? Hamuna kufara inini. Hamuna kufara ngozi dzemenyeneni kuti nditambure inini. Ndinorwadziwa. Ndinorwadziwa kani ndinorwadziwa rwadzisa mutoto asina chinhu. Munhu arubva kakangwara kamukadzi. Mafaro kutiteerera hakunzwe nyaya yako. Hausi sei? Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese, zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino. Baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Munhu ari kubudirwa ndimbuya kubereka baba wangu. Saka mbuya patakamugadzirawo imba yake Zvinoita mazuva zvakazoita kamwedzi wese tatangawo pana mai wangu. Mai vakabudirwa tikagara pasi tikadaidzana semhuri tikauya aungana daro munhu ari kutaura zita rake ndiye Agnes Chirinda asi ari kuramba chi mhosva yake. Pamboite pakabuda ngozi nhatu yekutanga Ndeya ngati mbuya kutaura yechitu ndi ndimavambira akauraiwa nemurume wake dzese dzinyaya ari kuramba saka vakazoenda kuripa kuti takuenda kuripa mhosva yekwamavambira ngozi vachiti saka isusu tichazodaro takabva taramba tikati aiwa inini hamuendi korima koripa ngozi yemunhu wamuri kuramba kuti tiri kufrema ndikubudiwa nemunhu ari kutaura saka isusu takabva taregera kuenda takabva tangosiyana nazvo tagara tagara after 2 weeks mbuya adzoka futi obva abudirwa futi pane muroora saka atipa direction manje ah onai vazukuru vanhu ava vakangwara asi nyaya iri panapa musasaende direct kwauri chitorai nyaya iyo muenda kwani kwasabhuku enda kwasabhuku ndo zviripo sabhuku ati ah nyaya yenyu handiigoni ba endai kwachangamira changamira akati ah nyaya yenyu yakaoma handichamboikwanisa ba kwirai kwamambo ndosaka takauya kuno Eh, pane pandisina kunzwisisa. Mati imimi Agnes. Ndizvozvo. Agnes ari kupomerwa mhosva dzakaitwa nemurume wake. Pane hwane murume wake. No, ndipo ndauzoipa. Iri nyengo iri wani. Ko Agnes anopomerwa mhosva yakaitwa nemurume wake sei? Ari kuramba. Dzidza rake. Hamuti dai mimi murume wako akauraya munhu saka iwe mukadzi wotobvuma. Sei muruti Ah, kuramba kwandiri kuita kwaari kuita ndika kurambira kwana baba wese kuti ini handizviziva kuti murume wangu akadini akauraya munhu asi izvai wakabva wazotora nyaya iyi kuenda nayo kupi kwamaambira kwekuti murume wacho iye wacho anenge akauraya munhu asi waudzoka kuti tiri kumunyepera saka nemhuri yake vakazoenda ikokoko uri kuti iwewe mukadzi uyo ari kuramba kuti murume wake akauraya munhu but ari kuramba kuti murume wake akauraya munhu iye wobva asunga futi wobva aenda kumusha kwemunhu uya uyo arudzi akaurawa nemurume wake uyo achiti ada uripa wada uripa yechitu yacho ndo yambuya wambuya wekubereka baba wangu nini izvozvozvo ari kuramba futi mbuya ari kutsanangura kuti ona zvakaitika vakanditora chipfeko changu chemukati ndine pamwiri kunonzi kwabukunonzi kwabuku kwabuku aizi hakubvumi kusvibiwa kana munhu akatakura meno zvaitika chiwano chekudhara saa mbuya vakazohwara vari mudomo. Nguva yekuti zuva rabva radoka vatanga wabata uri chi wari mudomwe. Ndomatsanangura arikuita mbuya. Kuti iwo mbuya iwo wawa Egness Chirinda wakanditorera chipfeko changu chemukati wakandigadzira. Vanoshandisa advantage ndakazofira mudomwe nenyaya yekuti ndandasvikirwa nebvuri rechi redomwe. Nyaya yekuudza tiri papi? Ah, kana tinotaura nenyaya yechipfeko nyaya yechipfeko ka nenyaya yengozi ka those are two different issues munhu haabudi pamunhu achitaura nenyaya yechipfeko ka iye asina kurawa nemunhu chipfeko ndochamuuraya vari kuti vanhu ava vakashandisa chipfeko changu kuchigadzira kuti chiite sei chiuzoti handi advantage I mean munhu wacho aripo manje achinyatsochitaura hake nhoroondo yake yese Ndatambura. Inguva yangu yekuti nditaure chokwadi. Ndakafa ndinonzi Eliza Nyamutiri. Pamberi pena. Mambo ndakafa ndakaurayiwa. Vakanditora chipfeko changu ndakazvitakura vakachigadzira. Kuti ndirege kuita zvakanaka. Nguva yangu yekuzvara yakakwana. Ah! Hazvina kuenda mushe. Zvaite shungu manda dzakupanda nyaya. Ndiri kutaura ndatoguma. Zvakaitira kadomwe izvi asi zvinhu ndandasetwa kare. Ndandapedzerwa kare. Izvi zvakazongouya zvedomwe asi zvangu zvazvapedzwa kare kugadzira. Saka inini ndauya pakagadzira zukuru wangu guwa ndopandakabuda. Ndikateera kumuroora mubvuri wakafamba kumuroora. Handina kupedza mazuva ndikabuda. Wabvunze tiri kunyika. Ndapedza. Izwa zvandidai. Zvandiri kudai ndini. Iwe kuti wakaurawa? Hongu. Wakaurawa nani? Namai Egenia namai Thomas. Wakakuuraya sei? Wakanditora chipfeko changu ma. Waibva wadii? Ubva wachigadzira. Chiwani. Tatiri mapostori. Wakachigadzira? Eh. Wakachigadzira sei? Kandizvo ndoze nditaure. Wakachigadzira mambo. Imi mune muri hamuzivi kugadzira. Kuti zvinhu zvisamire mushe hamuzvizivi. Saka muri kuti ndi- Changa chikudiwa kuti chisamire mushe chii? tiri pabarika angada kuti ndipfuure. Ndafa inini anosara akagara panzvimbo akatama nemurume. Vakatama neusiku vakatiza vakaenda. Mubvunza kuti future yangu yange yedungu yakaisepi. Santidai. Handisi mupenyu na. Akatora future yako ndiyani? Iye maigini. Handisi kuda kutaura zvakawanda because nyaya iyi yakabuda. Wakaitsika tsika nevakunda wake. Vakati tinoripa. Ini ndada kubaya munhu kuti afe tifanane. Tifanane. Nekuti vana vazukuru vake navangu vazukuru ndikuonera mumhepo. Alright. Iye zvako azvitakura. Mwana Dangwe rangu rakafa. Akatera dangwe rangu rakakura rikaita wana. Rikafa. Haana kufa zvakatsaruka. Ndiri kunyepera. Aiwa kaubvunzinika kuti ndiri kunyepera. Ndiri kubvunza iwo wacho. Ndiri kubvunza iwo wacho kuti ndiri kunyepa here pane kwachitungo. Aiwa iwewe izwa kana iwe uri kumweya ini ndichida kuti iwe unditaurire zvatisi kuona isu. Inini ndapedza. Aiwa unopedza. Nditaurire wati iwo dangwe rako rinofa zvakatsarukana. Rakafa rabereka vana vamuri kuona. Aa rakafa sei kutsarukana? Ndozwa pawadha rinotsarukana. Akadonha. Akabaiwa nechibaya. Akabaiwa nechibayo? Saka chibayo munhu? Akabaiwa nechibayo. Ndiyani wakamubaya nechibayo? Mambo. Ah, ah, Mambo. Iwe. Handisi kuramba zvamuri kuita. Chibayo hachisi chaMwari, hapana chibayo chaMwari chinosvika kubaya munhu afa ipapo. Ndosaka ndati iwewe uri kunditaurira kwati mwana wako akafa zvisina kunaka handiti? Hongu. Ukati mwana wangu akafa nechibayo. Ndikati akaisa chibayo pamwana wako ndiani? Megeni akauraya. Mwana aripo ari kutobudirwa izvozvi. Mwana ari kutobudirwa. Ari kutobudirwa achitaura. Kuti ndakauraya naMegeni. Saka iwe uri kutaura zviri manje. Saka ndiri kutoti inini ndiri kumirira pamwana kuti aripo ari kutaura zvakare. Ah, iye mwana kana ari iye akafa anotaura ega zvepamwana wacho. Totaura naye pamwana wacho iye ari kubuda. Achaura. Mwana wangu. Iwe ndotaura yako iwe. Ini ndataura yangu kuti ndakauraiwa naMegeni. Akandigadzira. Handifomi. Handinyepi. Zvane makore. Kana ari kubudirwa handizivi. Handitomuzivi nekurudzi kwake. Mutorwa machitungu. Mutorwa. Ndakafa kare 71. Asi vana vakandigadzira gore rapera wazukuru. 71 ndopandakafa. Iwe saka uri Ndoda kuripwa nguva yangu yakwana. Ndoda kuripwa chii? Ndoda kuripwa. Ndoda chii? Hama dzangu dziri pa. Ndiwongotaura. Ndiri kuda kuripwa mombe. Ngani? 5. Kumusha kwangu. Kupi manje? PaNyamutera. Wari kuirora Nyamutera. Waripi? Nanyamutera. Muriko? Uyai apa. Alright, mai geni yasunga iyi. Muri kuti ine zvinotaura. Ah, ngaasaende kure. Ngaari imo pa. Mati mai geni zvinotaura. Inini pamusoro ndati pamusoro ndiri kuzwa kufara. Ndiye Agnes Chirinda. Ndiri kuzwa kufara izvo ndauya muno. Zviri kutaurwa izvi. Mambo munondiregerera kuti ndikuda kutaura zviri pamwoyo pangu zvidini. Zviri kutaurwa izvi. Murume wemuroora uyu. Mai vacho vakafa, Eliza, tatakaroora tiri vangani? Tiri 2. Saka taiwa nenzvimbo iyo taienda korima domwe kungobva iyoyo magetsi atubva adhirisiko uko kuna Pfungwe iyo. Isu tatiri vekugumisira. Saka kwaizi kana uri kubva kutanga isati yambooneka ba nhumbu yacho iwewe usabvute ngariregere kusvika uchiri muno. Ndaisoto muti mukoma. Saka mukoma Eliza tibva taenda domo. Wana mbuya waibva wataura kuti wasikana chienda tatiti wane pamwiri newane wana. Saka takambononokwa iye anga wakazodzika wakadzika domo mazuva akwana. Saka nyoka dzibva dzaenda koruma ari. Haana kukasika kusimuka. Saka izvo tadaro nyoka ibva wataura kuti ina ndicharikwanisa kufamba ndati udidini mudumbu matorwadza. Vana mbuya ibva wati saka izvo tinotaura kuti waye vanhu ngavadini wamunga wati wane pamwiri ngavakasike kuenda. Saka vanhu vakazotora nguva kuenda koteera umwe mbuya wangaigona kuponesa vekwaChimuka Mamugwanzi vari muno wangu muziwa wavo ndabva navo. Aibva anonokwa kuuya gupe riya ribva rasvika. Zvinhu zvibva zvaramba kudini kuuya. Asi chekutanga dii ndandofunga Matomasi wataurwa ndiri muonawo bei uyo takataurwa naye kuti Matomasi naMaegeni handiri kumuona ba ine rangu rabuda senyi rega muswere adare kuti zvanga ari kutaura tiri wangani tiri 2. Saka izvo tadaro hazvibva zvanetsa kwibva kwandoti zuva riya ribva randopera. Isusu tatatoenda ngokuti ndandiine mwana pamusana tatiri kumberi saka chizondozwa ah, munhu wadini watopfuura watopfuura paipa anoiswa kuiswa pamashanja kwati kuti mangwana kwakuenda kuchengeta zvakachengetwa wakanga andori nayo dumbu racho haana haana kusununguka aibva aenda kochiiswa mudhuze nekurwizi uku saka tabva tadzokera saka takagara makore vanongo vari apa ndiwo vanongo saka izvo tadaro apa waibva wazochiti manje handizivi kuti chakatanga chekuzvanetsa murume wangu inini kwizi wakaenda kuuraya munhu samaambira saka ndiwo wakauya nen'anga yawo apa wakauya nen'anga yawo isizodaidzwa tatitori yedu kurufo Waibva wandokwira muchikowa saka waibva wandotaura ndotaurirana kuti zvingoda kuripwa zvingoda kudidi saka izvo wakomana vamwe wese vamwe mufamily waibva waunganidza mari vanini eria uri pano saka n'anga yavo iyi vanotora nababa uyu Uyu baba ndicho chigum baba wake ndicho chigumisirwa chemumba mwana sazana. Anonzani? Eria Chitungo. Saka izvo Eria Chitungo uyu manje ndiye uri kufamba ne neawa ndiye uri kufamba naye waiuya nen'anga dzavo dzachodzo. Saka izvo wakanga wadaro waibva wazi ngatiende waipangana zuva rekudzika kuenda kwamambira koripa ngozi yemurume wangu inini vakadzika vese naana sabhuku naana ngoromini wacho wacho saka inene zvakazonga zviripo iwo iwo uyo mwana wangu aibva adzika aiti hambai aibva ati handikuma waibva waenda Uyo Eriya Chitungo uyu aibva azi amai aibva ati handiripo kwazi aiwazvo handiti ndimi makauya nezvinhu zvenyu saka izvo wakanga wasvika kwamambira kwacho ikweyo wakandosvika waindobvunzwa kuzi mutondoro wenyu uripi nekuti vamwe vacho wakaita hama yedu ungonga ari kundouya akandoita izvo akaita izvi haapandidziri kuti tiri kuenda kwakati ungondosvika aibva ando svika mumusha aindotara tara saka uri kuti tinatso titaure naye kwazi waramba kwazi aiwa wazorambirei zvino tingotangira papi chidzokera henyu vana vangu vaibva kwazi hapana here ungoda kusvikirwa hapana chakaitika saka waibva wadzoka Asi inini manje mambo pamusoro shuwa ndinoda kupedza ndinoita fanika semunhu wauya kosunungurwa kana kuti kuita mombe hameno mwoyo wangu wanga wakabvira kupfumbutirwa musikana uyu wakauya wana wangu wanga wari wadiki diki avo zvino ine ngozi wanga wari wadiki diki ngozi saka makatura ngozi dzenyu Saka makatura ngozi ndaisototi nditi aiwa aiwa musaite majuti musaite majuti ndipo akatanga kubudiwa murume wangu inini atura ngozi dzake ndiri mwana mudiki here atura ngozi dzake atura ngozi dzake nekuti takarorwa ndiri mudiki here Haturi zvinhu zvake nekuti ndiri mwana mudiki. Kufamba kurwara ndainenge ndichibaya zvamunoziva kuti vazodaidzewa paya paya Makabvuma here ngozi dzenyu? Makabvuma here ngozi dzenyu? Makabvunzwa nengozi kuti hamakazviita makadii kudaira? Ndiri kurwadziwa mambo. Ndiri mutorwa mumusha muno. Ndiri mutorwa kundirwadzisa. Ndiri mutorwa kundirwadzisa. Unogadzirisa sei manje? Vari kundirwadzisa. Unogadzirisa sei? Vari kundirwadzisa. Saka sei usikuteerera changamire? Panoda kugadzirisa. Vari kundirwadzisa. Mapira kuita sei? Hamuna kufara inini. Hamuna kufara ngozi dzemenyeneni kuti nditambure inini. Ndinorwadziwa. Ndakungokubudisa panze. Kurwadziwa kani ndinorwadziwa rwadzisa mutorwa sina chini. Wona rubva rakakamubara kamukadzi. Mambo ari kutiteerera hakunzwe nyaya yako. Hausimudzwa sei? Alright, wera, chidaisoka. Pane zvinhu zvisiri clear kwandiri. Iyo zvaunditaura nyaya yekuti azi ndiri mutorwa, ndiri mutorwa. Uri kuziva sei kuti ndiri mutorwa? Ndiri mutorwa. Uruziya Ndagara pamutorwa, ndagara pamutorwa. Ndagara pamutorwa. Ndiri mutorwa kuti. Ndiri mutorwa, ndisina gombo kwedu nengozi. Alright. Ndiri okay. mutorwa. Alright. Hauna kubva kumba kwenyu nengozi kuti utiiko. Ndakabva kwakumba kwedu nengozi. Saka uri kumbotaura uri ani izvo? Inini ndiri ndabuda. Uri ani? Ndabuda ndakumba kwedu. Ndakumba kwedu, ndamira sekumba kwedu. Vanhu vekumba kwedu vaya kundimirira. Vari kundigezera maoko. Kumba kwacho hakuna zite. Vari kundigezera maoko. Vanhu Alright, vekumba kwedu. alright, alright. Right, chidaisoka. Vari kundigezera maoko inini. Ndinoda kuti chinhu ichi chiite clear. Chine magrey areas akawanda. Vari kugeza maoko. Chiite clear. Andizokwe. Endai panze apo chihera wena. Endai mupinde chihera panze apo. Tota confirm ndakutaura. Tota confirm kutaura munhu ari kutaura. Pane munhu here kana kuti hapana munhu. Saka endai panze apo mire panze.